murisei 30 minutes video apa changa chiri lesson redu number 1. I hope chapinda lesson number 2 3 4 5 zvichienderana kuti muri kufunda chi. So tisingapedzi time, first things first, tabata gitari ka ndona so tinowangfana munhu angabata pfuti tibata pfuti noitesta kuti iri kushanda zvakanaka here nemapara here iri ready here kudi kushuta. Same thing pagitari, so tofana kumeka sure tiri mutune here. Standard E tuning. So string number 1, I hope mama akatobata renyu gitari. So because string video no imende kuti tinge tichita tese kuti mubate same time. Panopera video mufana kunga makutogona kudi kutofamba maybe kuma 70% yevideo iroro, then muchipractice mutosvika mu 100. So string number 1, string number 2, string number 3, maopen as I provoked us chikwira. String number 4, string number 5, C. So tune yedu inonga chifamba ikabva mu C toenda mu F, todzoka mu C toenda mu G. So F yedu ne G yedu mabatira atinatiri kuita totibatira pana. So F yedu nde E, and then G yedu nde E. So C, F, C, G. First famela short sound inofana buda zvakanaka makodzi waya because ndo foundation patinopida makodzi uzosvika zomaridzi so but ndo manonga achibva tichisiya mamwe chitora mamwe. So totangisa futi so chamboredza mpitana and then ndivona chitanga kuitsanangura. So tirakutanga kubva kokutanga kwayo kusvika inopera kwayo chifamba tese. So first munofana kungopulawo but hamuzozviridzi musong. So munofana kupula muchiya pachord range. So munopula muri pastring number 4 tichikaunda boxers. String number 4 imulende pachord range yamutangira to beginning yenyu yerhythm. So tobva apa chord redu so sachikuno chenchugunga chakadai, so munomangobvisa chikuno ichi kunza chord razvariri. So now I think you might say camera padhuze munyatsoona pagitari mabatiro andiri kuita mafambiro andiri kuita. So tate tinotangira pastring number 4 topula tichakolenda pa first chord redu. So tinoti pula ne E, teto tachitsveta chord redu C. Then taya chord redu number 2, chord redu ratinoti F. Andatori chord redu tinobata so harakoshera pakuti patinochiridza changa chimbonhonga mamwe notes 1 by 1 but tasvika ikoko. So first tinotangira chimboti tiitire rhythm yedu imboite simple. So mapula ufana maya pastring number 4 mati
tese timbofambe baba. Ngoredza string number 4 and string number 5. String number 4, string number 5, string number 5, string number 4, string number 5, string number 5. So far tapa half rhythm yedu tosara makodzo edu 2 tasara nemwe chord 1 tobva zoti rhythm yedu inonge yakufambika zvakanaka. So tombofamba ipapo makodzo edu 2 atabata so far. Because steadiness yenyu futi inyatsodiwa pa especially pa rhythm guitar anofanira kunge ine flow yake anofamba nayo. So to try to maintain asina ndisese drum kuti tingoite guitar tichitsanangurana chete. But I think maybe next time togona set ma samples tokuti paiteka guidance, but I think for now bainzonzwa mana usini kumabata. So tomboridza makodzo edu 2, C tichienda pa F, C tichienda pa F. By the way, iyi ndo F yedu yatiridza so far. Instead of F yese yakapere tongoridza. So I'm sure makufamba papa izvozvi. So zvatinoita pa chord redu F ndo zvatira kuita futi pa chord redu G. So ndatatu tikati so attack yedu kuti tinange paneka extension yekuti tinange pa chord redu kuna F kuzati riri kuna G kuzati F yedu ndei. So takuda kuti tichiende ku chord redu G tinochipedzisira manotsi aya kuna F zvakakosha uchitanga kusvika pari pa chord ndai. But wakubudapo ungotangira pa string number 5 chidzika 3 na number 2. Unogona kuspaisa uchichoose any key string number 1 makodzo ese ari open for kumaisa murhythm waya ari mukey futi yedu yekuti so chord redu rimomo tinonga chitedzera kascale ikako ndoka boundary kedu katinombofamba nako nawo. Tikafuti panapa ndizvo kascale ino tomovha nayo. So munongoshandisa scale iyoyo. So almost pese paona muchienda muri muscale imomo hamutombofima karedza off key because mashandisa chord renyu same time ne scale. So makodzo munonyatsoziona zviri clear pababa kuti okay, so boundary yangu ndei. So taura kuti tichiende pa chord redu G tatava pa extension. Okay, tichiri pana F extension yedu tapedza F aneka extension yedu andatati tichipedza F extension yedu tinoisa kawo andapedza ikufechiti kuti tibve tati totangira pa number 2. So this string number 2, string number 3, string number 4. So rapera F redu nekaextension ikide kuti tibve papo patinongoenda kunolenda pana G tinotanga zvataita panani pana F. Pana F tatiri kuti pana G. Okay, right now tomborove makodzo edu akakosha toshandisa pana F na toshandisa pana G. Toenda pana G todzika pana F
toenda pana G, toenda pana F, toenda pana G, toenda pana F. Rhythm yedu yatopera so far. I'm sure muri kutoona kuti rhythm yatopera yaclear. So taura kuti tichimbozvitifambei, tichafamba slow, fast, tichafamba mapace ese kuti inyatsobatika zvakanaka. So maona mabvira atatoita pana chord redu ra F paya ndo mabvira atiri kuita futi pa chord redu ra G. Inyatsoifamba slow. Okay, pane chimwe chinhu andati chord tikati ndivanga ndisinyatsobuda fundo. Okay. Pai panadati tinoridza string. Okay. Tikati ndokachinje ngereke kutisa pa chord aka tinoridza string number 3 and string number 2 only. F chord redu ratakabata so far. Extension yedu yaikubva manje. So takuti mbofambe papa tambotanga famba fast mumbonyatsoifila. Izvi zvinogona mboteerera chete mumbomira kuridza, then pa second round tichapinda takuridza tese. So izvi nyatsombonzwa but ndichaisa kapesi kangori nane bicha. So izvi ndakufamba slow. Munogona mboteerera maybe 2 bars chete then chatanga kufamba tese from pamberi pichana. So izvi tauda kufamba tese manje. Tichafamba tese string by string tichienda. So takutanga manje topula string yedu number 4 tichibva taenda kolenda pa string number 1 toti 2 toti 3 totapedza first chord redu. Do first chord redu ra C. Patokuenda pana F ne 3 mupasira tiri kuita pana F tanga yekuti nekuti tochingori pana F asi ndo yaextension yekutisa pana F pad. So takutanga toti pull pana string number 4. So patinosvika pa chord redu tinyatsokutsanangurira pana F apa. Patinosvika pa chord redu totakabata string number 4. Takabata ndikapfanya nekapingi aka, pinky finger. Tokwidza ne finger number 1 patambo number 4, number 5 sorry. Tobva tamubva pinky finger yedu iende kubata string number 5. Then moko yedu obva wadzoka kuti ubate chord redu because tauda kuchienda kuridza kudzasi kuno. Because patinosvika panonga pakakosha ndepekuti unongoshandisa 7 finger inoi. Ndo moko yenyu unosvika flexible nefinger. Mungombotesta kuti uri comfortable nefinger ipi muchita so tasvika tati tinoti string number 4, string number 5, string number 5, string number 3, string number 2, string number 2, string number 3,
extension yenyu manje pava chord rinoiri kuti muende kutanga zvakanaka rakafutidzwa kuna F muchibva pana G. Munogona kumbotanga nemahaya enyu muchiridza tambo number 1 nenumber 2 flat, kana kuti inoita nefeel yamuda kutaka that moment kuti muda kutaka mubva kusoro here kana muchibva kudzasi. So mabva string number 1, string number 2, string number 4. So from string number 4, string number 2, string number 1. I mean string number 4, string number 3, string number 2. String number 2, string number 3, string number 4. Ndinoona ndikashandisa zvokuti ndabata string nechord yakati pastring yakati patotanga kuda kuita calculations akawanda, but muri macodes enyu guidance enyu muri kuziva patinotobata key moves kana muri muna F munobata macodes apo. Macodes aya muri free kumasvikira kapesi pamunoda. Mauda kuzospice ndo pamunopinda mukati muno memamwe acho muchingwe but ari maboundary aya maya futi pachord renyu ra G munofuti muri muna C so mukamaboundary wawo mukamaintain hamufi maka rhythm yenyu zoti muchingoigumisira imomo hamufi makarasika munozvibata very easy. So tauti nyatsofamba rhythm mubate rhythm because ndo mainly request yenyu kuti muda kuti mugone kuridza rhythm iyi. So for this video lesson number 1 tudi tirambe takapfanyirira ipapo although nchanjingotaurawo tumwe tunogona kunga turi necessary kuti ndikutaurire. So izvi ndanyatsoifamba slow. So pachord ndati muri muchord menyu munogona zvamunoda. Amungoramba ndati munogona kuti chord yenyu sewawo ngeyenyu yesewawo mukada futi kana ngoti ndimi rakata kufupichana. Sazvo zvichienda kuti muda kuridza masound yakaita sei macodes munochita kuselect muri kuda ini because kazhinji marhythm esungura munhu hatiridzi macodes mastrumming aya akuacoustic kuti dai kuri kuda kuruda musungura uchiridza pasame beat rare so nongori but nekuti apa tiri kurawo alternative picking yani kana zvigoni taigona ngofi dai kuti kuna muri pashow muri kutoridza pangoraidzwa munhu ari kuridza hamungambopi manotisi akawanda muna kuti shamwari ridza so song ifambe. But kuchitanga kutora mawanotsi 1 by 1 iro alternative picking imo mukati muchord imomo ndopatotaura chiti so haina patimboridza rhythm yedu ingori straight forward. Izvi zvidambo kuridzira rhythm ine stoccato mairi so kamuka rhythm kayo kanonga kadrive kanenge nayo ni mfambe ni
zvakastoka sound kana kari uyapo kana kwera pose unonga uri kuridza chiguni chekutanga chino chiri kumhanya too much kuti chinobva patambo isati yanyatsoridzwa zvekuti kana karumhanya kuenda kumanotsi ese kachimhanya chimhanya so ndo panofa kachibuda kachipekasheni sound kai kana karipo yakamhanya. Then chimwe chinhu futi marhythms unogona kuzviita uchingospice marhythm kudhonza kupula tambo uchingofamba nadzo in and out chingomhanya dare like asi munoziva kuti muri kubvira papi muchigumira papi. So guidance yenyaya yamutori nayo muchiziva kuti ndinogona kugumira kubva kuno chisvika kuno kusiyana namaskascala uchibva positive maridzina rimwe muri kushanda makodza. So zvinonga zviri simple because pull paini kutangira sound obviously mabva enyu kuno kuti mise force but paini kutangira it's almost panapa uchigumira haifani kupfurikidza. So ndorambodya ndiza ndichimbotrya ndichiisa mapull nekastokato sla ndikakamurebe ndiri kupula apo itori kama sound kai karitobudisa panapa akanga ngatonga style kanenge to. So rhythm unogona kumixa zvese izvozvo muchiendera kuti murira masiwa pape mamasara pamudare dominant then mushandisa style ipi but kuri ngoti kufamba kuti song ingofamba magitari mwari aripo rhythm inongofamba zviri straight. Chimwe futi marhythms tichingoedhera pane mona panongochiridza rhythm unogona kusanyanyisa power too much mumatambo dzemusoro ma-thick strings edai but mamwe marhythms mona anonakidzwa nonga ichigara ichimira ikakapula back tsima chipula ichimira chipula rhythm iyo nhasi munhu anonga nyangwa ari kuteerera nyangwa ari kutamba anonzwa kuti okay rhythm inonyatso inofambika because haisi kuchinja zvakawanda unogona iri kuconcentrata mairi mukabhaunda rikadoko kaya although munogona kucreata muchimhanya because makodhi renyu rakareba rakareba so munogona kushandisa makodhi ese but rhythm yesofa tifambire pakati pebva panapa. So ezvezvi ndalo timbopinde futi tese last round tichasa kutsanangura futi from string by string zvinogona maybe ndogona kutsanangura zvi different than zvandameta before. So far munofanira kunga makuunderstanda mabatiro atiri kuita C nezvatiri kuita pana F nezvatiri kuita pana G nekaextension kedu kanaka mugonasa futi kodzi dzenyesa munogona kuenda muchingonanzvira muchibva muchingoenda muchinanzvira muchibva. So takufamba mbichana pichana kana makuunderstanda makodzi aya kana manje ndichipunda ndokurilenda move on moti mukaona futi even picking style ngandoshandisa too much haisi kungomanya patambo. Okay, so takuma final touches edu
tati tinopfuurira from string iri number 4 tichienda chord redu C. Toenda pachord redu tiri pana F, tinotanga tati string number 4, string number 5, string number 5, string number 3, string number 2. Then tichione kubva pachord redu raF tichienda muna G. String number 1, number 2, string number 3, string number 4. Totibvepo pachord redu raF tichienda kuna G. Tisvika pana G tasvika tine same attack tasvika naye pana F. String number 4, string number 5, string number 5, string number 3, string number 2. Tikada kuedera number 1 suppose tinotongospice kuti panongaba ine space yekuti tigonoisa kudaro. Kuti makods edu atinongorodi. Saka tinomashandisa pese patinodira tongorora papanogona kupinda kakodi kaya tongatora tokasisa tizva zviri kuti tofanira namba tiri pakari papo but togona kungosvika pakari ka1 ka2 chimwe chinyadza rhythm yedu tinakidza. So izvi ndamufamba. So I think by now and I'm not going to kumbodzokeera video renyu kana maona maybe nonoita too fast, but I think muchanditsanangurira kuti zvamaona zvida kugara uchinjwa nezvifanira kugadzirwa ndezvipi according to maitiro andiri kuita so far. So izvi ndaomboti fambeni kapace munyatsombonzwa futi mufambiro werhythm iyoyo. Open the slow for the last time. I think last time ingaite kuti munge muchiona muoko wangu. So if I choose it, no, later too much. Another thing is the middle number 6. Maybe that would always modify change some very to number 6, but for now, in 5 sheets. Okay, pani muchida futi muna pani kama space kana tunapana kana ndofila ni open is string number 2 mukadonza open yo iyi number 2 inokupa chance yekuti munyasonda kulenda patambo muda kuridza open inenge chipo so inokupa cover ya mama rhythm inonga yakakafika kafika. Hapa naongoro waka addition yekuti ndinge ndichikupai almost maangles akasiyana siyana, maybe munogona kukasika kuona neimwe angle kana neimwe angle.
yeah, think ndo paperera video redu ranhasi. So zita Pity on the mic. I hope pavideo ino ine zvabatsira pakuti munobata kana pane zvamaona maybe zvandasirira zvandafanira ndiedhere munomuchindudza panext video comment kuti chii chandingogona kuedhera futi panext video rachazogadzira. Thank you very much.